Scan. Zvaunenge muri kutogara makabatana indamusi kusati kune covid here. Aiwa, mota ino haisi public transport masisters. Hatitakuri tatongokuonaiwo ndibva tangotireka tibatsirewo masisters. So mukazorwa nemvura ka ndizvozvo chokwadi. Kwanga muna kugadzira face mask. Mama sanitizer here. Tambosanitizer kumbe maseni. Chirwere chashada izvozvo. Anyway, ndachikumbira kusanitizer iwo. Hamusi kutoda? Manje kana masista mukatodi driver umisa hake mota musara. Aiwa. Wozi tingatoparara ka. It's okay. Andete. Even face mask yawenda kuti chirwere chacho ichi tingatopera tese pakaipa. Ndamabvamete kuwanza sanitizer. Yadirwa. Aiwa, achibhudhoro chacho chakakurawo. Vanzvadzi makupinda nerodi. Apa tiri kutiza polisi mune matsamba. Tatinawo iso. Rindotiza polisi. Traffic. Panomboita traffic. Apa panomboita traffic ya. Mutauni muri kuenda nechipapi chano? Hatupinda mtown. Town. Oh. Better. Next time totakura vanhu vatete changu kuti madhara. Antoko.